Mukomana anonzi Daniel Garwe aiwa achizouya akafumurwa nekukururwa pachena pamberi pevanhu zvekuti panguva ino akaexposa zvinzi aiwa panguva ino ari kungotiza haasi kumboatenda mumaparliamentary sessions just because he's fearing to be questioned pamusoro aiwa sezvamunoziva vakomana ava ndo vari kumhanya kwese kwese makampeini vachinoita aiwa that mantra kunyange zvavo the Zimbabwean leader akati arikuda kuzorora panguva inoi zvanzi mukomana aiwa ari kunonzvenga maparliamentary meetings just because anoziva kuti kana achinge uzobvunzwa pamusoro pazvo azokwanisa kuzozvipindura sandabina mashuka mudaniro panapa reba subscribe or like on the bell icon apo this picture muri kuona this guy vakomana vobwanyira vachiti this useless minister is busy funding the ED 2030 campaign, being visible on the campaign trail, and in the meantime, he is a no-show in parliament where he is supposed to respond to questions. Government business outed as he faces a useless agenda. Thomas Kwanambachi komendiwa panapa nevakomana vachiramba chokachiti aiwa vakomana ava vanataki kugaro muchivaona kudai izvezvi maparliamentary proceedings anenge akamira just because these guys havasiuya kuzoparticipate actively, they are just be involved muma campaigns. Ataura mashoko achiti at the same time these guys vari kuuya zvekare vachinosinamba these parliamentary sessions just because vari kutya kuzobvunzwa pamusoro aiwa pemaagenda kana kuti pemamantras avari kufamba vachitendera all over the country vachiita just because they know kuti mune tension and stiff resistance irimo mutheir own party vanhu vari loyiwa kuna general. Mashoko ari kunyatsobuda pachena panapa vanhu vachiona kuti aiwa panguva ino hazvanombomira mushe these guys vari kupusha ku 2030 they are not really confident to defend themselves. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechiitiko ichi abuna comment section menu tudze mafunguro enyu sana subscribe or like pochino turn on the bell icon.